Motsepere kuravira. Motsepere kuravira. Ndiri kunzwika. Okay. Nhasi haasi manheru akanaka. Tarasikirwa negamba. Mwana wedu anozikamwa nekupisa mangoma. Blystone Fidzai. Vazhinji venyu vanomuziva achinzi Blafidza. Sokuziva kwangu honzeri yekutambudzika kwedu manheru ano. Chimunhu ichi chinozviti hani zviya Kevido. Nanhasi ndinoshaya kuti vanomuteerera vanonakirwa nei, nokuti nziyo dzake dzinobhohwa. Ndakadziteerera musi uno ndichibva kubasa. Dzinokahlangura urozvi. Saka kune mafenzi ake ose nevakamubereka, ndoda kuti muzive kuti nepamusana pezvaaita izvi, kana kuti zvaari kufungidzirwa kuti akaita izvi, kwandiri Kevido mweya wetsvina hazvichinji. Naizvozvo manheru ano ndinomutuka nendimi. Mahumba cantankerous nemabankaka, manzunyu akanzonyerwa netsotso. Zvisinei, I, as the mayor, would like to pass my condolences kuna baba namai Fidzai, vabereki vomufi, and to the citizens of this our republic. I would like to assure you that I will be working hand in glove with the police kusvikira Kevido aita kwatinoti kumama pachirungu. However, I am reliably informed that he is under police custody as we speak, awaiting post-mortem results and forensic investigations to be completed. Pamwe nzeve dzoruzhinji dzingazorora kuteerera tsvina. Don't worry, Baba. Mom's haven't kuzoti kupi, but I'm sure Rutaka lawyer. But Bakaiba. Haisi nyaya rasta. Zanya zvinetsa. Pressure zero. Kevin. Ruza mota uswika. Zanya yogaya kana kuda kusita artist extra muri kuita izvo. Munofa nestress dzana. Maonero angu ka, but kana makazviita ndotona zviri nani mungobvuma munorepwa kuchikurubi manzvenga shangu. Maiziva? Because ndikazi rinorova vanhu vari musituation yakafanana neyako iyi. Saka uti kurohwa wozoti kurepwa futi kumberi kwandoni zvichibuda dzana. Newe utofunga ndakazviita futi. Mani munonyatsoziva nyaya yekuti yakamira sei. Sha. Fuck you tsano. Fuck munhu wese anofunga kuti ndakauraya munhu inini. Fuck the system. Ndine marights angu inini. Kana madhikazi ako iwawo ndogona kungomamisa. Twachatoendwa muri kundiitira kauti atinombira fine tsano. Moita kuti ndandiripweni pamamuri kutuka Blafidza panziyo yenyu mega paipai. Ndakaita kolabo newe rini. Iwe ungataura zviri pachena udaro kuti lopedzera munhu semushonga wemakonzo. Tara izvi zvakafa. Unoti mapurisa anofunga kuti kudii. Alright. Ndati FUKU. Fuku. Fuck you mani. Chimbosiyana nini? Rikatizira Maria mukuru. Good luck. Chekutanga mvana handidi munhu anonditambisira nguva. Is that clear? Zita rangu inoitwa Detective Inspector Sergeant Constable Muchipisi, aka Muchemedza Mamonya, aka Comrade Shamu ine Munyu, aka Black Jesus. Haundibvunzi kuti Black Jesus zvakamirei. Wega uchaziva kana ndapedza this interrogation. Aya dzataenda mukuru ina hangu handina kuita zvamuri fungidzira ndakaita inini. Handizi monde inini. Mvana shut up. Nyarara. Handisenze kunopirwa zvichimwa zvemondi ini. Kaunchinoona unoona mufundisi. Yauna ndisaiza. Takangobasa kukushandira takamirira post-mortem results. Uruzara mufundisi handisi monde inini. Sorry. Handizi kuti chanibata koko battle stick moridi. Pana vari kundinzwa here kutsoko. Ndofa muno ndofa. Maiwe vari kutipinza button stick kumaga.
une nharo ndikupa miri chonga ndiri wambama iwewe wandisaiza mafana uku ndokunonzi kutamba nemachena ndiani Inspector Mchayas. pinda ndauya nemari dzavo dzamama makamirira ipostmortem chef okay akanzi chii Pakaipa. Ndona zviri nani mungazviverengera mega chef. Diabetes ngazvisasvika kunyuzi izvi muri zvinzwa mubudisei makanyarara. Good afternoon once again. The Kevido and Blafidza saga has reached an end today as forensic and post-mortem results were submitted to the police late this afternoon. The results exonerated Kevido from committing the crime since doctors said through the post-mortem that Blafidza died of natural causes. Be that as it may, forensic experts went on to reveal that Kevido's DNA traces were not found at the scene, but they however matched with Blafidza's. So similar were the DNA samples that doctors came to the conclusion that Blafidza was Kevido's biological father.